Right, nyaya yatotanga, zvatotanga. Ha, guys, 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 Starlink is good. Tikutoti makatogona, well done, it's a job well done kungoisana kwamakaita, but corruption is bad. Nekuda kuomeserana pasi, nekuomeserana, hatisi kuda zvinhu izvozvo. Panapa nyaya ndiri kusangana nayo iri kunzi Minister Matevere will set ground rules for Starlink to operate. Vakutotanga kutoputisa proof, yakutanga kutobuda, so kuti vakomanaka pane something something zvisiripo. Starlink inoda marules api ainonyanya kuda kuningina? Because inini what I believe ndezvekuti Starlink inotoshanda mashandiro ayo ainoita, but the way yakatonzi yaaprovwa muno naPresident Emmerson Mnangagwa, isusu sekuziva kwatinoita ichishanda Starlink, tinongoexpecta kuti inge ichiuya nemaservices ayo iwayo ekunzi munhu unongoshandisa unlimited, wabhadhara mari. Alright, chero kanzi iri kubhadharwa kana $50 or less kune dzimwe nyikawo kuti uoperate unlimited per month, chero vakati varoda kubhadharisana $100 or 70 per month kuti uoperate, hapana kana chakashata ipapo, zvinoacceptika, because tichiziva kuti vakapinza munhu akapinzawo dhiri rake iye weIMC company yana Chivhayo, anenge achidawo maprofits, tinozvinzwisisa. But kana pakunzi pakuda kusetwa magrounds, patoshata, because isusu sekuziva kwatinoita unonzi inobata kana 1 kilometer inenge ichireka bata, unonge wakatoconnecta zvinhu zvako iri 1 kilometer. Kureva kuti kune vanhu vaya vakuti unonge uchigara kana kufamu, unokwanisa kutoti uchitotenderera mufamu mako, network yakazara. You see, ndo zvimwe zve zvichiitika. But kwanzwa pakunzi pakuda kusetwa marules, pakutomeseranwa ipapo. Unoona uzonzwa nzi kana uchida mameters akati, unonge uchijusa mari akati. Ndo maonero andiri kuzviita hangu, handisi kuti ndo zvavataura, but ndiri kuona kunge ndo zvavakuda kutanga kutoita. Ha, kune kapackage kemari yakati, vakuda kutanga kuicompare netumwe tuma service provider twakadhakwa twatanga tinatwo muno muZimbabwe, tokuti tinokuudza kuti uri kuda kutenga line reWiFi yakati kulocation kwauri, ha, zvazarisa, hatisi kuda, hatisi kutengesa kuside kwauri ikoko. Muri kuona nyaya dzacho, ndo kwazvakuda kupota kuti zvichienda ikoko. Ende ndo ukada kutarisa nyaya yacho ka, hai, muchandiudza, muchandiudza, muchandiudza zvandatokutaurirei papa, muchandiudza zvenyu.